All right, claim iri kuti Livingstone unodiwa mudarira mambo Makope nemhosva yavatezvara vako vanoda pfuma yavo pamwana wavo wawakagara naye uye mune mwana mumwe chete unobvumira nazvo. Zvakanaka. Albert, tsanangura nhau yako yose zvizere. Pamusoro time bichana mambo anenge achinyora. Okay. Kati Livingstone unodiwa mudarira mambo Makope nemhosva yavatezvara vako vanoda pfuma. Mwana wacho anonzani? Akarorwa. Mudzimai wenyu anonzani? Ani? Revai Musamiri. Ane makore mangani? Ane vana vangani? One child. Vakarorana gore ripi? Madzi vakarorana gore ripi? Ari kupi mudzimai wacho? Mudzimai wacho ari kupi? Vakarorwa gore ripi? 2021. Wacho anonzani? And itaito pindai. Right. Dati Albert Musamiri uripo pakutsanangura nhau yako yose zvizere. Taurisai vese vanoda kunzwa. Yangu ilipo kuti Livingstone akatora mwana wangu agara naye akagara naye kufunga kwamakore mairi emazuva ano muri kudei imimi taurai kuti ndiri kuda pfuma yangu kumwana wangu akatorwa nemukuwasha 2021 ndizvo zvamuri kuda kaimi ndozvamanyoresa kapa kuti muri kuda pfuma yenyu ari kubvuma here kuti akarora vari kugara vese here vari kugara vese here havasi vakarambana here aiwa pindurai zvandiri kuita tiite cut short vakarambana here iwe Livingstone zviri kutaurwa natezvara uri kuzvinzwa here ichokwadi here kuti wakatora mwana wavo ukaita mwana naye makambogara mose here kana kuti makangopanana mwana chete nekudanana musango? Takagara tese semukadzi nemurume here makarorawo here ndakatisati makabvisawo chii chinoratidza kuti zvechokwadi chokwadi imimi manga muchazvo? handina chadandasindabvisa nenyaya yei magariro andaita nemudzimai uyu takatisina zvokuyara mune imwe mhuri here nemumwe mudzimai? tinotenda ndizvozvo. Saka imimi makakwanisa kungoita mwana chete nemukadzi uyu ndokubva maona kuti hamuchawirirana mukugara? Ya zvakaitika zvekuti madzimai vakabuda paumba kumashure mokunge taishandidzana tichiwirirana madzimai vakaita kuiti pasipo paumba pangu. Saka pavakazodzoka madzimai ndakabva ndavadzora ndikati aibodzokai pana atete baba yana atete ndomazvati atete ndiri kukumbira mudzokero madzimai angu kumba kwenyu munovadzidzisa magariro anei. Saka ivo madzimai zvaipapo takabva tatotanga kutekerana vakaramba kudzoka naatete ivo vakabva vati handina kwatikuita sei handina kwatukenda kuzva dati mama dii kuti munovaudza magariro ati ndatasai muone masvondo ese avagara matatu aya papangu pana pavanga vasipo kuti tichaziva here kuti vanga vaenda kupi ndopatakatanga. Makabvunza here kuti mudzimai wanga waenda kupi? Handina kuvabvunza. Makaregerei kubvunzai muchiti mudzimai wenyu? Munotadza kubvunza mudzimai wenyu kuti wanga waenda kupi? Takanga takutadza kuti aiwa kubvunza zviriyo kuwirirana kubvunza chete kuti wanga waenda kupi kwemasvondo matatu? Takangovatarisawo. Saka ndokubva wati achibva pano idzokeri. Alright, zvisinei atezvara kuda pfuma. Pane mwana munzwa ari kuita noise mudaro. Mwana wenyu vari kuda pfuma yavo atezvara. Munobvuma here kuti munofanira kuvabhadhara? Tezvara muri kuda kubhadharwa chitipe list. Ipai mupurisa ipai secretary svitse kuna mambo
taura naye. Da sekuru kudarika mbuya. Zvakanaka zvakadaro. Halo. Taura naye. Taura naye. Angadai avereka zvake vanhu vasvinzwa. Wachizuka wamuzuka. Vamuzuka. Vasati vaverenga havo. Ndachida kubvunza vaviri. Iwewe wakaenda kunorora mukadzi uyu kwetemporary here kana kwechitsiviti? Zvanga zvekuti mugarisana. Pane kugarisana pekuti hauna mukadzi wekuti urare naye, then wongoti toda mbogarisana neudzi kwenguva yakati kari kupedza Meri kuchikoro, kana Meri apedza kuchikoro uyozorora hake pasi. Iwewe intention yako yakadi yekuti chii? Wakamutora here kuti ave mukadzi wako kwenguva imwe kana kweupenyu hwako hwose? Upenyu hwangu hwose. Saka chawakaratidza iwewe kuti uri kuda kunoroora uyu mukadzi pamurawo wekuroorana wechivanhu, chii chawakabisa marorerano yamakaita? Hapana chandati ndabvisa. Hapana chawati wabvisa. Saka kureva kuti wanga uri kuedza kuti apa zvinoita kodai kuri kuti akaparara. Nhasi uno unozva chinonzi kuroora guva. Kuroora guva kuita sei? Kuroora munhu anenge akaparara nzira yakafarara. Unobhadhisa pfuma yese anditi? Saka iwewe lake mukadzi wako mupenyu ari pano. Panguva yawakatanga uchirara naye achizotakura pamiri, vana unoziva kuti kune vana vekuti ana mai vari kufa vachisununguka. Riski yese iyoyo nekushinga kwako iwewe kunotora mwana wemunhu kunogara naye, wagara naye mwana wemunhu ozomuti achienda hako. Tarisiro yangu yanga iri kuti tichagara upenyu hwese. Saka mukurarama kwatakazoita ndakaona kuti zvakanga zvakutadzira dambudziko. Inini nemudzimai wangu takanga tisisawirirana. Kuti ipo pamadzimai vakaenda kupolisi kana vana kuita kaviri, vakaenda pasabhuku kana vana kuita kaviri. Vachienda kunoti chii? Kwesherana nenyaya. Maikwesherana kuti chii? Pavakabuda masvondo matatu vasipo paumba, pavakadzodzoka ndipo vakatanga kuenda kupolisi vachinomangara kupolisi kuti tiri kushungurudzwa. Wadzoka manje chinopa mumwe munhu kuti amhanya achiridza Meri kunge arohwa. Chinopa munhu anotsvaga chimbuzu, munhu agutisa nditi. Ndizoka zvino iwewe pawakatanga kuti muri kunetsana mukadzi wako, chaukamhanya unogadzirisa iwewe chii uchida imba yako? Musi watanetsana ndo musi wakatiza paumba kumasvondo matatu. Wakazotora matanho yapi pa 3 weeks? Wakanomhangara kupi? Ndakaudza mukuru wavaitaifambisana naye tichifambira iva madzimai. Takati madzimai vabuda paumba, hapanawo action yavakaita. Kokupolisi wakaiziva kwaakanga aenda? Handina kuziva. Kodai akaenda kunozvisungirira musango? Handina kuzozvitsvagawo nokuti ndakanga ndatoona kuti kutiza kwavaita vapedza dambudziko ravaita. Iwe wanga waita dambudziko chii watiza pamba pako? Dambudziko rakaitika ndekuti ndiri kumwa zvibarika munongozviziva tiri vatatu pamba. Murume wangu aita akangobva kuimwe imba aive achingotipa maproblem achiti kundita makuhwa. Iwe nemakuhwa iwe, but chainetsa ndechekuti makuhwa achiona ukazomubvunza haigona kumatsanangura. Ndikumwa makuhwa achina ndamubvunza kuti ndikuita makuhwa ku aingoenda kuti ndizvogarisana newe, ndakundika nokugarisana newe nokuti une makuhwa. Akatora hembe dzake akadzendesa mumba kwamai guru muzhizha machina makanga mapfura kuti ndizosvika pakutiza ine kuti anondinyima chikafana chagungirana anondigarisa chiinzara nemwana zhizha ndakararama chidya nzungu dzembeu. Saka ndakazoti saka ina ndachandogarira pana kunoda kuti chikafu ndikunyimiwa mumba machina akapinda ndikatudza kuti musana kurwadza. Ndabva ndakota ine ngoenda kuhamaza kuti akapinda mumba anoti chii? Anokudza kuti musana kurwadza. Iye murume uyu? Iwe wako musana unongori right? Ndento right kana ndakatombata nokubvunza chakwadi ngokuwa kuva musana kurwadza. Kunzwa zvokutaura mukadzi wako iye? Ndimukubvunza ngati uri kunzwa zvokutaura mukadzi wako. Varume kuroora achisi. Ega ndikutaure vana baba. Vana naamai. Zivai kuti vakadzi vamunoenda kunotora. Kana uchibika sadza bika mukonde waunoziva rinopedza.
Mazinzo. Kana uchibika sadza rekuti unongorasa unofana kurima. Zvino iwewe yaina yekuno uyo kutaura kuti one tadzoka pa GBV mumba kana musina bonde kazhinji munogara mune zvibhagero. Muri kuzvinzwa? Mumba kana musina bonde munogara mune zvibhagero. Munoda kudzidzana. Saka iwewe unotori nevakadzi vatatu. Saka ndizvozvo wekutanga wakabisa chii? Takabisa mari vekatopadogorasi. Wakaroora? Kusungira? Wakamuroora rini? Wane nguva? Wane vana vangani naye? 5 vana naye. Wakamuchengeta? Aripo izvozvo. Ko wechipiri? Aripo izvozvo ane vana vaviri. Wakaroora? Wakabisa chii? Takabisa mari veta 250. 250. Ko masungiro? 250. Grocery rekupinda maoke. Ndio wakaendesa kuti waroora. Ane vana vangani? Vaviri. Munhu anoita mari. Ko uyu ane vana vanganiwo? Saka chakatadza uyo wekutanga kuti unomutorera wechipiri chiwo. Nachakatadza mambo. Ini mubvunzo wangu uri pakuti madzimai ava nhamba yavo ndevechitatu. Watora kwandakaenda. Saka ivava ndivo vandaitogutsikana navo kuti vanofanira kunge vari padhuze pangu tichiwirirana. Ko uyo wekutanga? Varipo vese. Saka ona uri kutotaura wega kuti iwewe uyu ndiye wacho wawangwabvunza kuti ndiwo waunenge uchiwirirana naye. Ko uyu wawakatora uyo wekutanga? Murume unoita basa rei? Unoita rekurima? atezvarashava tokaenda mukati. Saka uyu wakamuramba? Takatadza kuwirirana. Ndati wakamuramba here? Hauna kumuramba? Pamusomesha nakatopewa kukura basa randifanya arugara kukurikazi arugara wabereka wabereka ukakutanga aigara papa ukakutaende kwabereki vake wakaroora chii chikonzero hatisi kunzwisisana mukugarisana pamberi. Saka wakamutsimutsa kumuendesa kwabereka ndiwo wakamutsimutsa? Aiwa akangorongedza ita vakazotevera here asokuti wakanga usina muda mai uida saka akangoti angaende zvakurawo asati zvapera ivo vanofanira kutadzisawo mavaitadza kwandiri. Saka uri kumuda here mwacho atozvora kuda pfuma yavo. Right, Albert. Nawiri panapa iri kudiwa natezvara wako ipfuma yavari kuda. Mbotarisa unozvavari kuda izvi. Iwe wati wakapuwa gobhoro? pamusoro changamiro wangu takatosedzwa kwaachide chomoti ndaenda ndichida kuti ndipiwe chikafu ndakanga ndaane mazuva 3 weeks ndichisingapiwe chikafu ndikaenda kwasabhuku ndichida kuti tiyananiswe nezvo zvandakataka akataura kuti mukadzi handichamuda nokuda kwemapuwa saka iwa inani chikafu chandiri kumupa ndobva ndabuda paachide ndikasvika pakaenda kumapurisa mapurisa ndo vakazogona kundiyananisa nemuranda wangu kuti agone kundipa chikafu asi chikafu chandakazi ngakutondipa zvakatapudzwa zvinhu zvanga ndakaudzwa ndo zvandofanira kuwana asi zvaakazondipa ndokubva ndagara saka kugara kwandakaita pamazuva iwayo murume wangu akazosumuka akaenda kumba kwaachide kwasabhuku yedu akasvika akati ndisedzere vabereki vamairi kudzo ndoda kutaura navo vabereki vangu shuva vakasedzwa vakauya vabereki vangu vakatara pamusoro changamiro zvinoita here kuti titaure nemukova chasina chaakatipa ongotisedzera panapa kuti taure naye zvikanzi achidewa yagara izveyo ndofunga murume wangu akataura pamusoro pedana akati pamusoro emadzishi ndatiwo ndipe mudzimai wangu gukuro vabereki vake vachiona handichada nezvake akabvisa dhora akandipa shuva ndakatambira dhora reriye ndakasvika kumba ndisati ndasumuka ipapo akataura murume kuti zviri nani mairi kudzo vachibuda pamba pangu nokuti vakaramba varipo inini kana kuti iwo unonoka mumwe chete anofa
vabereki vako vakati hazvisine mwana wangu kuti waramba handi uchitorembedze mwana wako wozoyotorako zvinhu zvako zvese zvasare izvi shuwa ndakasvika ndakatakura bhegi remwana wangu rehembe ndakaenda kumba kwedu mushure mutata kuti amai kudzo vakaramba vagarako vanogona kufa iwo kana kuti inini ndatenda wakabvisa shere haunabvisa guburi saka dhora wakapiwa nani tosazogadzira iwewe mubvunzo wati mudzimai uri kumudero uri kumuda mudzimai wakamupa guku. Alright, okay. Iwewe uri kumuda gupu, uri kuda mudzimai wako ko gupuro wakambomupirei? Handina kumupa gupuro. Wakapani? Handina kumupa gupuro. Wakapani? Ndakapa gupuro. Chinzi wakayoti zvese zvangavanotaura panguva ino ndezvekuti pamurawo hatitendere kuti munhu ashungurudzwe pamurawo. Chigwida tereresa uku kuita uku handisisiri kukuda. Zviri kudiwa papfuma ndezvipi? papfuma pari kudiwa tsvakirai kuno mari inoita $50 mbonano $50 zviverengeto zvamai $350 zviverengeto zvababa $300 rusambo 1000 mombe yedanga imwe chete mombe yeumai imwe chete nemari yedare yokwasabhuku chideu inoita iyo $25. Unomuziva chichiri sabhuku wako ari muno? Aiwa. Masabhuku makusvika kwa 25 masabhuku ndoko makusvika ikoko. Right. Sabhuku mari yedare haisvike $25. Andi mazizwa? Inowanzoita $5. Nokuti muri mumusha umwe chete munhu within the village. Dzasiyana nevanhu vanoenda kunotorwa kunze kure. Saka nawiri pano ndeyekuti iwe uri murudziwe. Taura rudzi wako usaka ndatame. Mozambique. Uri kuMozambique. Unoyerei? Tembo mazvimbakupa. Ko iwewe? Ndiri kuMozambique ndichira Nzosa manyanga. Ndio zvamuno yakuzoitirana kana maenda kune imwe nyika. Amugone kuchengetana usikuona kuti hama yako yanzodzi yako iyi. Uri kuya kuzoshungurudza hanzvadzi yako iwewe. Kwenyu kuMozambique ukapinda pachimoyo ukafamba mustreet mota yako ikarovera mota yemwana weMozambique vane vachitaura kuti iwewe wabva kupi? KuZimbabwe. Zonzi ndiwo wabva kuZimbabwe uya kuzokonzera resident muno. Ko iwewe wabva kuMozambique here nemukani yanzvadzi yako kuya kuzokonzera tsika yakaipa yekuya uchibudisa gupuro uchitora vana vevanhu uchingovaunganidza. Ndio zvari kudzidzisa muno munyika yaNyaundi. Ko ndezvipi? Saka wakarora here iwewe kana usina chawakabisa wani vakadzi vatatu vawaunganidza? Ko wadi kutanga watsvaga wozadzidza wopedza kulipa then wozoenda kunotsvaga imwe choripa futi ndo zvinoita munhu. Ungati waisapotera sadza apa iri kubhoira wosiya ndichibhoira unogadzika imwe pamoto wotanga futi wotanga kubhoira woisiya unotora imwe woisa pamoto iyo kutanga kubhoira. Unenge wabika sadza here? Saka ndio zvauri kuita kaiwe. Saka uri kutora vana vangu kamunomu uchingokwira uchivasiya vakadaro. Unoti chii? Ndakupa pekugara kuti urore vana vangu uriwesawira vana vangu hausi kubhadhara. Nzosa manyanga andachabhadharwe kuti andatirura tubhadhari pfuma iyi kudiwa pano. Ndakukutarira mwaka zvokuti kana wati isu hatifanire kuparadza nokuti umhandara hwake wakatomuparadza
Saka kureva kuti hapana chamhanyirirawo mukadzi wako. Saka ndoda kumuperekedzana kusvika pachitsiviti. Saka iwewe waramba nemuromo wako kuti hauna kumupa gupuru. Ndizvo? Mambo andina kutora ari mhandara. Andovhunza wakabvunza. Ndakubvunza bvunzo iwo. Ndati mukadzi wako andina kutaura kuti wamutaura ndimhandara kana kuti asiri. Asi already you have already done damage to her. Because akataurira mwana wako, she's a woman. She's qualified to be a woman. Urubanzisa, she's a qualified woman. Saka iwewe ndikuda pfuma ive inobiswa mukukasika. The prosecutor uyu anofanira kubisa pfuma pavakadzi vake vese. Ari kugara mumushamani mamushore. Hanzi Kademo village ndofunga ndokumaprazi. Iri kumaprazi. Wasabu kuchideu. Asi ndiri kuda kuti unobisa pfuma yemurawo wekuroora uyu kunotanga kune uyu. Kuno uya kuzokwira kuno kukoti. Asi nevamwe vacho vauti vasara kumbawo vanofanira kuti uvabisire pfuma. Saka kune uyu kana usiri kumuda ndinini ndiri kuda pfuma sei ataurwa papepapo. Andine wainzwa ichishewedzera. Saka ndinokupa 21 days. iri reasonable, hapana kana chokukamura. Zvakakwana nokuti watotanga kutoenda kunoridza radio usati wabhadhara deposit. Ngoti isusu hatingazobudawo zviti mabhenji ari kurwadza kugara. Yebhenji yekoti. Iwe uri kuenda unobisirwa pfuma yako, wazvinzwa? Baba wako? Ndandaita chichemusha. Ini ndakashanda nemuranda rumwe 2 years sedzatagara tese. Gore rino ndakarima mushure mukurima kwataita ndofunga tikaita 42 days. Takabatirwawo zvimbatso zvataikwereta nekukwereta ushiroza kuti mari dzedu dzapara dzichifamba so. Ndofunga kumboko wakazobhera 10 bills dzavakabhera ini ndisipo. Ndofunga ndakabvunza namai guru vangu vakandidza kuti akabata 2.4 asi pa 2.4 madeduction isabata kasara 2.2. Pamari iyo ndofunga ndakutonda akudawo mari yangu kushanda kwandakaita. Akandipawo $50. Saka ndikukumbirawo mari yekuti andipo inini mari yekuti ndigone kushanda kuru wako mwana wake ndichimubikira ndichigese zvakandiramba nekutengera mwana wake sipo. Unoziva mukadzi wako here? Aiwa ndati uri kunzwa zviri kutaura mukadzi wako here? Zvaari kutaura hazvisi. Ari kutaura mwana wako uyo kuti anochengetwa nei. Uri kubisa mari pamwedzi yekuchengeta mwana wako. Iwe usiri kugara naye. Uri kubisa at least how much per month? Yakuendesa mwana wako. Vataura vachiti zvishoma. Alright. Okay. Saka uyu akuenda kunoklema maintenance. Kana wakuti wako wamuramba. Saka iwe rege ndikubvunze first. Iwe murume wako uri kumuda here? Uri kumuda? Kuna unogara ipapo. Ko iwewe mukadzi wako uri kumuda here? Chisumuka uende unogara. Saka kureva kuti gupuro rawakabisa iwewe nderako wanga uri kutamba naye game risina musoro. Urinzvisa? Handina kugamuchira pamberi pechita. Mwana uyu funga kuti ukasiya mudzimai wako uyu, iwewe ukasiyawo mwana uyu, anokura achitambudzika upenyu hwake hwese. Ari kukonzera ndiani? Wati wamboenda kuHarare? Wakamboona tivanomhanya mastreets? Aunzwawo tsitsinato? Saka akaruda kanomhanya mustreet. Uchi vanhu vachizotsvaka kuti kamwana kani? Iwe wakahwanda kuno kumusha.
handisi kuda vanhu vakadaro, ndoda vanhu mumastreet vanotora tuvana twavo vakafanana newe papfungwa dzavo. Toda kuti ndio vana, ndio masoja enyika, ndio upenyu hwamangwana, ndio Zimbabwe yacho iyi. Saka vana baba kana wapuhwawo ruva kudai, tenda Mwari wako. Saka apa ndiri kuda iwewe atezara vari ku atezara chuya amai sidurika zvinhu chakuda atezara uyai zvenyapa baba nemwana weyu iwewe wakubisa pfuma, iwewe uri muroora. Atezara vako nevakudzawo iwe kwamwene vako avo vatuka uchivati varoiwe. Saka kuti vazive kuti vane muroora, iwe unofana kuzoendako. Iwe unofana kuzoenda kunoratidza mukadzi wako uyu, unoratidza amai vako, wazvinzwa? Vanozivana kunyepa kwavari kuita. Alright, saka kunyepa ikoko muchazoripa, kwete nhasi. Atezva chichemo chenyu chagamuchirwa. Uyu achabisa mari yekusamonisira matenga, mazvinzwa, achakudzorerai noti ndimi magona magadzirisa imba yevana. Handiri mazvinzwa? Betserane kudzidzisa vana venyu. Mazvinzwa? Musaite zviramwa, vadzidzisei vaine mwoyo murefu. Uyu mukwasha, uyu mupe mukana aende anotsvaga pfuma yenyu anokupai. Asi achazviita mumazuva 21 kana akundikana anoya kudara achitaura kuti ndambobisa apa. Handi mazvinzwa? Nokuti akaenda akanyarara chikonzi changu chichasvika chichibvuta kana kutotora bhacha raakapfeka. Handi mazvinzwa? Ndikuda zvinhu zvirarame zvakanaka. Iwewe kana chiri kudiwa bisa noti ugara kwawaita nemwana hapana chawabisa, wangarubisa mari yegrosari. Saka apa ndikuda kuti ubise murawo wekuroora kuti mhuri yako igare ichifara. Saka uri kutarisirwa kubisa mombe rini pa 21 days chinotanga kuenda inombe yeumai, mombe yedanga emasumi, then zvimwe zvezozotevera kumashure munozotevera na procedure yokuwirirana. Imi baba munobva kupi? kuMozambique. Chita kuti muvake muningina wenyu. Right. Saka pari kubiswa mbudzi 2 djedari. Ndofunga pfuma iri kubiswa nembudzi 2 djedari. Ye koti ndimi vakabhadhara. Achakudzorera mukwasha wenyu. Right, yamsene to. Imwe kesi ngaipinde.